And Daniel chapter 6, it's a common scripture. It is chapter 6 from verse 10. Now when Daniel knew that the writing was signed, he went home, and in his upper room with windows open towards Jerusalem, he knelt down on his knees 3 times that day and prayed, and gave thanks unto the Lord, as it was his custom since early days. So I'll skip verse 16. So the king gave a command that Daniel be brought and cast into the lion's den. But the king spoke, saying to Daniel, your God whom you serve, will he deliver you? Then a stone was brought and laid on the mouth of the den, and the king sealed it with his ring and the signets of the Lord, that the purpose concerning Daniel cannot be changed. Now the king went to the palace and spent the night fasting, and no musicians were brought to him. Also in the morning he went in haste to the dens of the lions, and when he came to the last den, he cried out, lamenting voice to Daniel. The king spoke, saying to Daniel, Daniel, servant of the Most High God, has your God whom you serve continually been able to save you from the lions? Then Daniel said to the king, O king, live forever. My God sent his angel, shut the mouths of the lions, so that they've not hurt me, because I was found innocent before him, and also before the king, and I've done nothing wrong to you. Now the king was exceedingly with gladness for him, and commanded that they should take Daniel out of the den. So Daniel was taken out with no injury found on him, because he believed in the Lord his God. And the king gave commands to those men that accused Daniel, and with their children and their wives, and they were thrown into the lion's den, and they were overpowered, broken off their bones into pieces, before they ever came to the bottom of the den. Mabata urai hupenyu wedu manerano. Shogorenyu ngari titsiure litisimbisire kuti gonesa. Takupayimbiri nekuremekedzai muzita ra Jesu. Amen. Pano paita murume ane outstanding miracle yaitirwa naMwari. Mushure monga akandwa mugomba. Pane zvanga zvarewa zvikasainwa pandaverenga pati. Mambo vakatora bhuku ravakasaina kuti zvatiri kuita nhasi hakuna ari kuzobatsira Daniel, hakuna kuzozvirivhesa kana kuchichinja. Toda kumukanda mugomba nokuti haasi kuita zvinowira nemadzimambo emunyika yedu. So Daniel wakakandwa mugomba reshumba during the night, overnight. Bible ndobva rati, that night the king did not sleep or either ate anything. Mambo havana chavakadya kana kurara kana kuwana any form of entertainment. Nechikonzero chekuti kune murume akandwa mugomba anonzi Daniel. So mambo ndobva vauya mangwanani ndokuona kuti Daniel haana kudyiwa. Hazvireve kuti shumba idzi hadzichadyiwa, nokuti kune vakazokandwa after Daniel vanzi neshoko vakadyiwa vachiri mudenga, ivo nemadzimai avo vasati vasvika the bottom of the den vakadyiwa. Chikuda kuti shumba dzakangomira kudya Daniel, but hadzina kumira kudya. Daniel wakawanirwa nyasha dzisina kuitwa anyone, nokuti mambo vanga vasaina kuti hakuna anouya kuzobvisa dombo goheopa Daniel to come out. So
help ya Daniel yakangobva kuna Mwari bedzi nekuda kwokuti pandatanga kuverenga pati iye setsika yake waigara achinamata 3 times a day akafura akatarisa Jerusalem. So murume wekuti although he was in a foreign land but wakava ne focus ne mindset uye nekuramba achinamata Mwari wake kwa Israeli. Namo yatinayo zvichida. We are living in a time yekuti nekuoma nezvakatikomberedza zvakawanda kuramba wakamira pazvokwadi nekuda Mwari kunotinetsei, because corruption pachayo has become a lifestyle to many. Kusatoita zvinoitwa nevamwe zvisina kunaka unoita sekunge ndiwe utori wrong kana kuti hauna kungwara. Kana vamwe vachiba ukasaba vanoti wakadhimba, hati unotya Mwari. Ukaita zvavasingaite zvinonyangadza Mwari unoita sekunge iwewe wacho ndiwe uri kutonyangadza. Kararamiro kasiriko kanonyangadza Mwari ndokakagamuchirwa ndoyato standard level yekunzi uyo akangwara anoziva akarongeka. But Daniel waenda kuBhabhiloni, mambo vakapa opportunity yekuti vadye nyama vanwe waini mupalasi ya mambo. Daniel ndobva aita request yekuti isu tipe hedu mavheji, iye Shadrach, Meshach naAbednego vakapiwa option yekuti vadye nyama. Vakaramba vakati tipe hedu mavheji for 10 days vakadya mavheji. Varamba zvataurwa namambo zvekudya nyama. So pano panoita sekunge coincidence kuti Daniel wakandwa mugomba reshumba. Shumbawo tsika yadzo hadzidye mashizha, hadzidye uswa, dzinodya nyama. Daniel pachake akandwa mugomba reshumba. Lifestyle yaanga adopta ari ikoko yekuti wanga wambomira nyama by choice, achida kudedicata upenyu hwake kuti asanyangadzwe nezviri mupalasi yamambo. So Daniel paakamira nyama for 10 days, it was a prophetic action yaari kuita head a challenge iriko ine chekuita neshumba dzinodya nyama. So Daniel paakaiswa mulunch 10 maiswa munhu ane nature ichakopwa neshumba yekudi for 10 days Daniel haana kudya nyama. Saka paiswa mugomba reshumba, he represents fasting, anorepresenta a choice yekumira diet yenyama. So shumba dzina kubata Daniel mugomba. Number 1 issue, because iye pachake aka-affecta environment. Paakaiswa mugomba reshumba, shumba dzakaziva kuti auya ndiani, ndiDaniel, ndewarudzi rwupi, from the line of the tribe of Judah. Anga achiitei asati apinda muno, anga ari fasting for 10 days asina kubata nyama. Saka shumba nerudzi rwakwaJudha is the same language. Ndikantaura pachishona chekuti mutupo. Rudzi rwekwaJudha, rudzi rweshumba. So Daniel, from the lion, from the tribe of the lion of Judah, iye akaiswa mugomba rine shumba. Iye ari kantaura pachishona ari muyera shumba yacho. But zvaari muyera shumba, shumba dzikatarisa Daniel dzinotoona imwe shumba at a better level pakudi uyu ishumba yakaita choice yekuregera kudya nyama. So paiswa mugomba reshumba, shumba dzinokopa chauya. So there are times yekuti muupenyu zviri kuitika kwauri zvine chekuita nezvauri. Pane paunoshuwira zvakanaka nekubudirira, but une hunhu usina kunaka usingagone kusheedza kubudirira. Unotobvunza kuti pamwe wakaroiwa gamba, zvauri zvinoattracta, zvinoinfluenza, zvinouya pauri. I'll give you an example. Ndoiti law of attraction. Kuremekedzwa kazhinji kunotangira pakuzviremekedza iwe unoda kuremekedzwa. If you live anyhow, upenyu unonyangadza, une mapfekero asina kudzikamawo zvakanaka, so unoattracta vanhu vanotaura zvinoenderana nezvauri. Normally people who address you as you dress.
Saka tonoti pakaita wakarowa suti akasunga tai, unongonzwa kuti handimista maswera sei kugara. Pakauya akapfika wakamasotopu kavhesi indei kureva kuti language yedu yatinouya nayo pauri inoattractwa nezvauri. Law of attraction. Kana wakuda favor, wakuda blessing, hazvitangire pakushuwira besi. Law of attraction inopinda in gear. Ndakambogara maini kumazowo. Kwaitambuka zvinonzi chikure. Chikure nyangwe ari munhu mukuru. Chikapfuura mulocation chinoteerwa nevana kwete nevanhu vakuru. So paindinetsa kuti basi uyu mudhara inda achiattracta vana. Saka unozoona kuti chinonzi chikure chinopfeka minhenga chozora madhaka. Character nature yevana yekutamba nemadhaka. Saka vana vakaonawo mumwe ane madhaka vanonzwa kuti isize yedu. Ndo zvinoita kuti chikure chiteverwe nevana iye ari mudhara. Law of attraction. Kana ari mechanic ukaona aine grease, haapota achitora grease achizvizora kupruvha ndimakanika. Mufield yake anosangana negrease rinongoendawo pahovhorosi yake. Kureva kuti area yaunoswera inoattracta zvinhu zvinouya pauri. Usati waita prayer, usati wachema, pari kuda improvement ndepako iwewe Daniel. Daniel paanosvika mugomba reshumba, shumba seidzamira kudya, iye akamboitawo choice pachake, anzi namambo idyai nyama, akaitayo for 10 days, tisiyei tidye edu mavheji. So that nature Daniel's fasting yaka-affected the lion's den. Shumba dzakakopa chauya. So pese paunoshwira zvakanaka nekubudirira, chichaattracta zvinhu izvozvo zvauri kuita, mafungiro ako, mararamiro ako. Life inoita semagiya. Mota ukaisa mureverse gear, even wakatarisa kumberi inoenda kumashure. Haimbonyara kuti waita era ukatarisa kumberi uda kuenda kumberi, inoshanda maringe the gear rawaingenja. So gear relife icharacter. Hakuna asingashwire zvakanaka. Hakuna asingade kuita kana mabusiness mahombe kana kubudirira kudii. But magiya manje unoswera uri kusaidi kwausingade, but une kusaidi kumberi kwaunoda kuenda. Neanoda kubudirira anogonotorara kubhawa achinwa, vachikuudza kuti baba ndofana kuita zvinhu zvangu ndisimuke. Vakuru kwamaisa giya renyu kureverse kumberi akuendeki. So Daniel pachake, his character and behavior, make decision was the number one influence. Yakuti aregere kudyiwa neshumba, nokuti shumba dzinodya nyama. Iye Daniel akapiwa mukana wokudya nyama namambo for 10 days, akati handisina kubata nyama. Achiprofita challenge chauya yekuti kana akandwa mugomba reshumba, shumba richakopa decision yaakaitawo. Vese vatinoyemura vari successful vane masacrifice nediscipline yavakaita to get there. Iwo unongoda kuva ikoko, haudi the discipline inoita kuti ugone kusvika ikoko. Ukada kuva doctor, qualified doctor, unofunda wotaenda kunana university, wabva woita ma-attachment wodi, zvinogona kutora kana 7 years kuzonzi chitambi ichi doctor operator. But ukadawo kurapa usingade training ema 7 years, unomhanya pachipinga po 1 week waakurapa. But vanokupa zita rinoti witch doctor mubvunzo. Kuti doctor chirudzi witch doctor. Why? Because witch doctor training in 2 weeks, original doctor 7 years. All like a joke, but upa picture. Kuti kwese kwaunoda kuenda kunodimanda discipline negood behavior nebetter character. And zvichida ukaenda ikoko baikinya, when the character follows you there, inokudonetsa. Kuenda pamusoro kusimukira, unogona kusvikapo nezvivindi. But kuramba uripo, panodimanda discipline negood behavior nebetter character. Zvototi zvichida enemy yako wakumusoro, havasi vamwe vanhu, munhu wako. Bhabho rangu rinoti kuna Ephesians 6, pfekai nhumbi dzekurwa nadzo.
panhumbi dzese dzinotaurwa dzaJehovha dzatinofanirwa kupfeka pane bhande rinonzi belt of truth. Bhande nderei? harisina kurovesa enemy. Panhumbi dzekurwa nadzo pane shield, pane sword, pozoita belt. Ko belt nderei? harisina kubvisa ndichirwa enemy, ndere kusunga trouser rangu. Nekuda kwekuti kana trouser riri loose, kana ndakumhanya handidi enemy inondichinga, rikangodzika ndinozvidonhedza. So belt of truth ipicture yediscipline, especially kuvarume. Nokuti kuvarume kumwe kwese kune chokwadi, but apa panonyepa. Uchitaura so uri mchindari bo, but bhande hapana. Ndinobvunza rusati pako kune bhande. Pamwe bhande rarimutara hari kuziva rechokwadi, chokwadi chirimwero. Belt iroro rikava missing, unodonhedzwa kwete neenemy netrausi rako. Success inoda discipline. Why? Nokuti ukatova successful zvinokuataka ipapo zvakawanda. So ukatoshayiwa discipline, success pachaitori threat. Hakuna kuzara vanhu kumakuva vakafa nokuti varombo kana vanga vakundikana. Vamwe vakafa nokuti zvanga zvaita. Muta yafa kuswera kuma girlfriend anatomosvika 30 years. Zvoti daipiwa second chance yekurarama aidemba rugare zvakandiuraisa. Iyo chitoshura daita budira daita simuka. Baba kana mai koko fuyo yakazara mutengi. Unowana rwendo rosina kuronga. Unosapari pamba kuti unofudza kuti uri kuzvibata gamba wakangobatwa nesituation. Discipline inooneka kana fuyo iri mumutengi yakazara. Woti ndoda kumborara kana kuswera pamba nemhuri. Ndo panooneka discipline. Kwete nekuti mota yacho haipo woti handifambe fambe kuda kufamba sei. Daniel was disciplined enough prophetically. He was a prophet as well. Akashika pakunzina mambo ichigaiwo nyama inwayo waini zvemupalasi. Akati mambo semprofita pane challenge yandaona yandoda kutanga ndazvinyima inini kudya nyama. Nokuti pandichaiswawo mugomba reshumba, shumba dzinofanirwa kukopa discipline yangu. Law of attraction. Unoratidza kuti zvinouya pauri nekuda kwezvauri. Mamoresera anokuita vanhu vanotanga vakuona zvauri. Ukaona chitongo kuti wadi vane zvavatoona kuti unodaro. Sati ndakushumira ndine shamwari dzangu dzandainwa nadzo dzine makwasiro ataita nelanguage dzataitaura, handina kuvaudza kuti chinjai. Mwari paakandishandura ivo vega vakaona kuti hazvichaita kumuti mabula taakuti bishop vega. There was a time mazuva atatu ukati tiri koko kamwana keugirlfriend kainditi dead. Zvaindibohwa strength, but kairamba uchingoti ukakodza kuti sadaro kairamba kachingudaro. Kusvika ndazoita research kuti aiwa chiri kunzi dead ndo zvandiri kukaitira. Saka zvangu ndichiita izvozvo ndo ubaba hwacho. Saka handifanira kukati handisi baba wako. Woziva zvinongu uchimira kuti zvake ngaite panoza ndimudhara. Sandoipuwa kana kanonditi baba sei gamba nditori baba zvifuwa ipo. Why? Because I'm responsible for her life. Kamana ikaka. Kwako manje ndokona ita kuwaudzwa ndiri baba panapa ndiri baba pana. Wozi ubaba hwacho hausipeita. Ukaona wakukonvinza vana vako kuti ndini baba pano pane chashota. Zvinofanirwa kuflowa naturally kuti ndiani munhu. Ndikaparidza kwauri hazvidi kuti ndikufose kuti ndiri mufundisi. Wega tikasangana nokuti pakati mufundisi. Why? Nokuti ndinofundisa. Law of attraction inokosha. Learn to be disciplined. Learn to do things in the proper and the right way. Ugone kuzviunzirawo respect and honor. Takamboenda kumwe kwaitwa tomb unveiling yavamwe amaiso. Vakatishedza zvanzaya ndambonesa dombo pagora mama wangu. So vanhu vakutaura maspeech avaitaura dzimwe dzimakuru dzavo dzakasimuka. Zvanhu zvamakaitira hanzvadzi yangu izvi kana tazofawo munozotirasawo zvakanaka stereke.
Pandakaziva kuti aiwa mukuru azvikumbirwe raramai mushe nevapfana naivo zvinopinda mavari kuti vakurespect. Imwe respect yaunoforsa kuti ndiremekedze. Respect you earn it. You don't command. Unoiwana maringe kararamiro nehunhu nekuita. Saka uchiona zvakaoma kuti wapinda mubhawa waenda pane pfambi waiti makadii. Zvakatooma wega unozoti hazviite. Why kanato pfambi abva palevel yekunzi makadii. Toita sei watopedza toenda sei. But mukadzi munhu kawe. Sei mukasangana nevakadzi murodhu hamuti toita sei. Imagine utinofamba kuenda Copacabana ona mukadzi pamberi voti maswera sei toita sei. Ega ndokuti kuita sei kuita sei. Wataura zvekubhawa panze. Vai vakazvipira kuti life yavo vakabvisa kuremekedzwa kwese rabhinya. Law of attraction. Une zvaunofanirwa kuita iwe zvinokunzira zvaunoshuvira. Daniel mugomba reshumba hongu ainamata Mwari, but prophetically ane message yaakatumira mugomba asati apinda yekuita sei akaramba kudya nyama for 10 days. Saka paakakandwa mugomba reshumba, fasting yaka-affected the environment. Zvaunoda kuti vanhu vakuitire, pane value yaunofanirwa kucreata, pane discipline yaunofanirwa kuva nayo yavanonzwa kuti hatingaite izvi kwaari, tarisaiwo maitiro ake. Iyo yaurongerwe nemunhu ipersonal decision nediscipline yaunozvipa wega. Uda kuti vakuremekedza vakupaise zvakanaka, iwo wakadzikama uri munhu ari sei. So mambo Bible rati havanawo kurara ende havana chavakadya. Sei mambo vatadza kurara mupalasi, vari kutadza kurara nekushayiwa chekudya sei zvokudya zviripo. Murume anonzi Daniel wakandwa mugomba atanga kuaffecta the king before the lions. Maybe I need to read again. Daniel chapter 6 verse 18. Now the king went to the palace, spent the night fasting. No musicians were brought before him. So Daniel akatanga kuaffecta the king. Saka chinoita shumba dziri kuchengetwa mulions den mupalasi hadzivhime, dzinobatirwa neakadzibata. Shumba yemusango inorarama nekuvhima, but ikabviswa musango ikaiswa mulions den munenge mune concrete sekudai so hamuvhimwe chinhu, hamuna chinomuka muno. Yet imhuka iri designed to walk the forex yakatarisa this way kuti igone kuvhima zvekudya zvayo zvinobva mubengo iyi. But kana yaiswa mupalasi, yaiswa mulions den pane concrete pasina uswa kana miti, yakuzoti handichavhima. Saka tarisiro yangu inobva kuna akandibata, iye anondibatira. As a believer, ukava that mindset kuti hazvisi mukutsvaga kwangu, zviri mukutrusta muna Mwari who can lead me to the green pastures, unorelaxa. So shumba dzakanzwa pakayozokandwa Daniel, mambo wakati kudii, Mwari waunonamata, the God whom you continually serve, ngaakurwire. Shumba dzikanzwa kuti manzwa zvataura mambo akatibata pamusoro pemujaya akandwa, zvanzi mambo vamurwire. Dzinoteerera, dzinotsvaka the mind of the king more than kuteerera appetite yadzo. Life yedu tiri vana vaMwari, nyama yedu ine appetite towards many things zvinonyangadza Mwari, but chinokupa blessing kuziva kuti Mwari vanoti kudii more than kuti nzara yandisvitsa level ipi niite zvese zvisi. Nyama ine zvainoda zvakarambwa naBaba, but iyo inotoda chese chawakarambidzwa isaini yekuti unochida.
nokuti chausingada urambidzwe ufanira kuita natural kuti haudi. Ukaona zvese zvinorambidzwa mushoko raMwari ndozvatoda manje isusu. Hatirambidzwe zvatisingade kuwesta time yekukuta tisaite zvakati. Zvatoda ndozvatorambidzwa. Kureva kuti ndigone kukunda chinhu ichocho ndaakuti Mwari ndibatsirei. Pavakanzi musadye muti uyu, vaitoudzwa muti une michero ende unotoibva. Kana Bhabhuri richiti varume idai vakadzi venyu, zvinozikana tinonzoda vevamwe. Zvinotozikanwa. Alongo varume unotoshuwa. Denga rakatoona kuti kuda wako kwakaoma bati womumwe hensi. Ndoko vatonzi itonyorai vanyorerei varume idai vakadzi venyu. Hazvina kunzi varume idai vakadzi, tagara tinovada. Vakamudzika discipline venyu. Dai isina kunyorwa iyeyo kunzi venyu, tagara toda. So shumba dziri kuteerera the voice of the king. Daniel Mwari waunonamata ngaakurwire ndokubva akatwa. Saka shumba ikada kubata Daniel dzinoparidzirana dzega kuti wanzwa mudhara here achiti Mwari amurwire murume. Usateerere dumbu rako, teerera akatibata. Appetite yako imbomira. Iva neappetite nekuziva the mind of the king. So usiku wese all night shumba dzichinyenyeredza chikafu nekuda kwediscipline. Varume test of character ndopa yakaoma kuti unoiswa pazviri wochionekwa kunzi hauite zveshuwa here. Nokuti pamwe pacho unoti hauite bho zvekuitisa hapana. Pane pekuti kana zvapo. Saka Mwari vachiti David murume wopa mwoyo wangu. Necharacter yese yaDavid, Mwari chavakanyanya muna David chii? There was another level of discipline in him. 1 Kings chapter 1. David akura kwegura magumbeza asati. Vanhu vakamutsvagira mhandara, a Shunammite girl, ainzi Abishag. Ndokubva vaisa mugumbeze muna Dhivha. Dhivha hachaidzeka zvekudaro. Nokuti iye pachake ane mbiri yekuurayira vanhu achivatorera vakadzi vavo. Bvunzai Uriya. Uriya akaurayiwa akatorerwa mukadzi. Abigail akatorwa ari mukadzi waNabal. David mbiri yake ndeyekutora vakadzi vevanhu. But ane imwe mbiri actually opposite. Akapiwa musikana waakaisirwa mugumbeze. Bible rinoti and the king knew her not. Mandara ndoya akati handibate but mvana ndinadzo. Aibvuta vevanhu chete mandara haadi. Why? Nokuti prophetically mandara yese ichauya kurudziro kwaDavid iri kuuya semukadzi anoda kushandwa naye nedenga kuti atipe Kristu. So Joseph paakava nemhandara Maria akanzi usamubata ane pambiri pamweya mutsvene. Saka David chaari kuita ari kudemonstrata chiprofita chakuti ukaona apiwa mhandara haisi yako ndeyamudhara, nokuti denga ndoriri kuda mhandara yekubereka nayo Kristu. Saka vakadzi vevanhu ndotora bati wamudhara ndosiya. Even mukaisa mugumbeze handibate, Mwari akati ndomufesi wangu. Ukaona munhu anotora mugumbeze rimwe chete nemukadzi wako regera kumubata, ikuru wako. That's why Mwari achiti ari pamwoyo wangu. Why akava nediscipline to that level. Mulans 10, survival yaDaniel haisi pamiracle chete, ine part of discipline. Akaramba kudya nyama for 10 days. Asati akadwa mugomba. Pane paunofanirwa kuti mweya mutsvene akubatsire. So that unodhira nechallenge yamangwana paaction yatoday. Ramangwana rako rine chekuita nezvauri kuita nhasi. Haudi muprofita ari kutoti ramangwana rako rakanaka. Ukaziva kuti ranhasi waitei, chaunodyara unokohwa. Tine panonetsa vaprofita kuti mangwana kuri sei? Vakuru ramangwana rine chekuita nezvanhasi. Waitei nhasi. Why? Nokuti Mwari hasekwe. Munhu chaanodyara anokohwa. Discipline yako iseed. Character yako iseed. Mufuture kune zvinodzoka nekuti muna nhasi wakaitei. So Daniel wakaiswa mugomba reshumba. All night the king did not sleep. Mangwana mambo ndokubva vaenda kugomba reshumba kunotsvaga munhu. That's insane. Baba kana munhu aiswa mugomba reshumba hamuye kuzoona munhu, munouye kuzoona dzakaguta.
Shumba dzandinoziva kana munhu aiswa pakati padzo hakuna mambo angaya kuzotarisa munhu. Vakatouya kuzocheka kuti haufa. But Bible rati mambo pavakauya vakadanidzira kurati mambo aitrasta shumba dzake. Daniel, Mwari wanonamata akurwira here? Daniel ndokubva ati mambo raramai nekusingaperi. Haasi paemergency yekubuda. Ari kurumbidza ari mukati meproblem. Why? Anoziva kuti hasi zvekumhanya nyasha dziriko. Mahana kuti matouya chinobudzai mazvionaka. Mara hamuna fiye. Akatotanga kurumbidza ari mukati meproblem, which is the nature inogona kusheka mumakristu. In the midst of trouble, worshipa himo kuchema chete. Kuchema kuri right kana zvinhu zvaoma. But kuchema kusakudyirawo nguva yekurumbidza Mwari. Usatora nguva zhinji mukudemba nemukuchema. Uchayiwa nguva yekutaura kunaka nekugona kwawo. Nokuti nyangwe uri kuchema nekunetseka nechi, pane chinhu one chiri outstanding Mwari chaanokuitira, the gift of life. Nokuti dai waiziva the gift of life kosha kwayo, and I'll explain. Kune vemari zhinji vafa, iwe zvikwereti uripo, wega usoroti ifefa. Funga kwako wasarire iwe nemaproblems. Kudati Mwari ndovangoda hamuna henyu mari tsano but chovhaina. Ndokwadai Mwari andirangarira, dai Mwari andikomborera. Usabirwe time yekurumbidza pachinhu chiombe chinenge life. Zvese zvaunoda zvinouya kana uri mupenyu. Kadai mabasa azowanikwa, kuva nechishuwa icho chokuri right, but ndokunge iwewo uchiri kuwanikwa. Because anozopindwa nevamwe wari wapasi. So yekuti Mwari akuchengete, Mwari ari kukurwira, inoda kutendwa nekuongwa Mwari. Ndakati even nzara pachayo, Bible rinoti vakaropafadzwa nenzara nenyota. Ndakati statement iri dangerous. Zvine ropafadzo izvi nzara. Inomukati ropafadzo iri pangoguta beti. Kana shoko chiri vakaropafadzwa nzara nenyota yekururama. Zvoreva kuti nzara pachayo ukanyatsoiongorora isign yeblessing pakuti kudii. Unoziva here kuti kwatova nemapiritsi ekuti munhu anzwe nzara. Asasona mbozizwa. Unosvika pakurwara to a level yekuti nzara unzwe kuri kurwara. Kurati kunzwa nzara isign yekuti uri mutano. So ukaona kuruma kuti thank you Jesus. Ichiri kutoruma. Why? Nokuti pane level yekuti haitanzwika. Vanhu vaitenda kumanikidza munhu dai adya kati. Dai adya zuva rese adya hafi banana dai adya kati. Munomufosirei ngandikuti pane level yekutoti kusatodya kwacho ikoku itori challenge. Dai Mwari atiwanira nyasha. Why? Because my systems are not rwisa izvezvi. Kuti ava vanhu vari disciplined in the things of life, especially in the word of God. Character yekuti unotya pastor, unotya church. Why are you wasting your time? Mufundisi wako haana denga, church yenyu haina denga. Anokomborera haisi church ndi Mwari. Make sure kuti ziva kuti Mwari vanodei ndiri kuitei pamberi pavo. Zvokuti unonjenga pastor unodi. Why are you wasting your time? Isu tine zvatakanjenga zvakazotirwisa takura, for example kuchikoro kuti handisikagoneka sataigara tingorohwa kudofo, kurohwa ndomagariro. Sachatakaita takapedzera takuvirikidza mashoti kuita kuti ukarohwa urwadziwe. Yeti ndiri kurohirwa kusaverenga pane kuti ndiverenge nogadzira defense. Kuramba ndiridofa. Ndakagona kuvhara shamu, but mufuture munhu haivharike neshoti. Unorohwa uri mushoti imomo nenhamo. Ndakavhara zvisina basa. Yeti mune mademands mufuture mekuti hauvhare nezvinhu izvozvo. Daniel akapiwa mukana wokudya nyama mupalasi. Akati for 10 days mbondiregai. I'll dedicate this time pakutsvaga Mwari ndodya hangu mavheji. Gamba pamberi apa pane nhau yeshumbawo dzinofanirwa kumbomira nyama kana iwe wauya. So there are times yekuti unofila the edge to pray. Nekuti zvinhu zvako zviri kukufambira you ignore. Yet it's a prophetic message yamuya muchene. There is a challenge coming in the future.
yekuti even to pray haugone kuzozviita. Kune situation yekuti kuti ufugame unamata unongochingopera power aite. So learn to bank your prayers. Pane edge, pane zvaunonzwa mauri. Uri mutano wakasimba kudai, pasina chiri kunetsa. Unongozodaenda namata nenda, but unongoti zviripo ndinabatirei. Yet pane zvisiripo zvaonekwa nemweya mutsvene. Zvakuda kuti uplay the prophetic prayers today. So shumba dziri mugomba. Daniel wakakandwa dzina kumubata. Vadzaregera Daniel ndokubva aburitswa. Vanhu vaipikisana naDaniel, varume vacho, vakadzi nevana, vakazokandwa. Bible ndokubva rati vakadyiwa vasati vatsika pasi. Zvorevei? Zvoreva kuti shumba hadzina kunge dzakadai pakabuda Daniel, nokuti dzadzorera kuna tenzi wadzo. Dzine tarisiro kubva kuna tenzi wadzapa. So dzanga dzakatarisa mudenga. Daniel paakabuda vari kukandwa, chakaita kuti vadyiwe mudenga. Shumba dzai expecta something after giving to the king. Dzakatoudzana kuti ukaona mugara aenda pane zvihombe zvaakuuya, gara uri ready, pane takuda kurovera mudenga. People of God, hear me very well. Trust yako ikawa ma systems emunyika, money can fail you. Hatasina kutanga mari kudikana kubatsira vanhu. Bible not in Egypt. Vanhu vakachinja mombe nechibage, vakatenga masaga echibage, mari ikapera, nzara isina kupera. Zvebatateti zvikapera, nzara iripo. Mari pane painokundikana, asi Mwari havakundikani. Tarisiro yako ikawa ma systems anoblokwa nevanhu. Tarisiro yako be like a kingdom lion, isingatarise kuti zviri kubva nekupi, but unonasa kuna Mwari muridzi wazvose. So Daniel pachake akava law of attraction to the lions nekuda kwediscipline yake paakamira nyama. Your discipline, not your prayers. It's good to be prayerful. Your discipline is law of attraction. Pazvinhu zvaunoshuvira kudai zvauya muupenyu hwako. Mayuke muchechi kwedu mwakamboya zvandifundisa. Number 3, Mwari andipe musikana ari right. Ikati hazvinamatirwe, iwo ukava right. Mwari akatendeka, haunze zvakaipa pane zvakanaka. Iwo ukava right, unoattracta zviri right. But ukaita chitsotsi, Mwari haatsotseke, unoattracta type yako yaitsotsawo. Ukamana uneta kunyika kuti adambonorora kuchechi nokutoti mabhebi tokadzikama. Unosangana nemusikana akanetawo kunyika but wekuti ndoyo akauya kuno kuzororerwa kuchechi yekuno. Unozoona mamumba kuti haakuvhara hapana kunamata madhira. Why? Nokuti haugone kunyengedza Mwari. Yekuti unovhara pastor, unopretenda, unodini. Why are you wasting your time? Denga harisina mufundisi, hasina chechi yenyu. Anokomborera nekuropafadza ndiMwari. Life yako pamberi paMwari haina kumira musha, haina discipline, haina order. But pamberi pechechi nekuti nechigaro wakatopiwa. Kohanuka, you can fool men but you cannot fool God. Law of attraction. Haibve pane zvaunoita more than zvaunoshuwira. Blessing pachayo, even uri munhu anoshaya. Kune blessing inotaridza kuti munhu ari disciplined, ane focus, kuoma kwazvo, but munhu ari disciplined mulife. Hairstyle chainogona kutotaura. Ndakakura tichinetswa navabereki vedu. Tine magererwo ataitwa kuti vaiti, saka basa unopinda sei wakadai? Kuda kuti nevanototora basa vanotogona kuti akapasa hake but wakamira apa kwese kumazuda tokangudai panapa. Sana watinoponda panapa. Unoita suspect wakapasa. Usina chawatora. Why? Because the way you present yourself, you don't create a doubts. For blessing or favor, for the life map. Utokuwa ni Satan imwe China. That's now discipline. The law of attraction. Matauriro ako. Osakune munhu wekuti vanotara vanotikana vakanyarara. Unogona kukomanda respect.
Because of Taura, also to the best. What's the local language? That's not one of someone current silence is called. What's in a week? When I did that, Garaman Garson is going to maybe move to a bus going to South Africa. No one sits on Garama said, we don't get up with a song. Timmy. Also, the Tango players was in TV Basimo. Also, got in Papo. I can go down something on it. Come on now. Language, you know, could 10 years. Discipline, right angle, kind of dressing the chicken and bamromo. Language, you know, could 10 years, you know, could shine some opportunity in life. Or Gara and Moon Kubasa, could do a moon, Basapao, Patipakutaura Yaya, or Taura with you, but I would have more than Tipara and Tom when I don't pass a watch on the Ajabita. But if I'm going to open it up some call, who's going to want to want an opportunity of us? Why in the Kutaura? Jara Fibamusha Mushar is out to Rora Moon. Language, I got to go on the bus. Discipline, you know, for attraction. We said one matter to one, I can't hate them, hupenyu, that one was a kind of one of favor. Create an atmosphere, you know, attract a favor, Pachabu. Daniel, Parkungo Swab, Kumbara Shumba. Uno wake wakumira nyama character yake yaka affect the lions. Anakuchikiwa nokuti ye inyama. Batari kunzo akaramba ukuchika nyama for 10 days. And number 10 is a shadow picture. Ye dedication yo shonge ito kuna mwari in form of type. Ibaba nakuti bisa type na got to get the picture. So harimo anakuchikika. But kude vakazokandwa waova ichika nyama. Difference, yeah, Daniel and Evan Wagazokand after Daniel. Yeah, even discipline, you have a performer outside. I remember giving people an example. Kutuka tenda kubasa. Kune waneta work hard to sure. But wanotambira shoma than waneta work heads. At some massive battery. Because when I pay up on what is, that Munanega can go to an office. I should walk off and go buy a laptop. Why couldn't you work it? They work hard. Chimwe chacho achibandari. Muna akafunga kugadzira mabhara. Akaita millionaire. Muna anoshandisa bhara ari pamawaka. Chakabhadhara ipaidi yacho. Personal discipline in law of attraction. Chiri personal. Chiri shatima attractor. Kukurwa kamsara mnaga got finance. Esa chanzo teka shecha mnaga kwa. Kuchama mama chochero. You are challenged and you are class. How the class samai? How the class? How the class? Ari mupain aine zvipikiri ane minzwa mumusoro chakapa mbavha iri pasaidi kuti isheka namakuya mumambo mudirangarire. Even in pain, the king's side of him yakapia to the thief. Aukumbire favor kumuna ne problem se yako. Mbavha na Jesu vanga vakafanana death sentence yavo crucifixion. But saying mbavha yakati kuna Jesu isheka namakuya. Not Jesu chasina kuluza ushe wake even in time of trouble. Tine vanhu valuza personal discipline nokuti hupenyu waoma saka atifei. Integrity yes and is so corrupt that things are not okay. Favor ya ungazviitire muupenyu ndeyekuti Mwari dibatsirei
No matter the environment, help me to live a disciplined life, attract a blessing and favor. Masoja angari pa cross, Yesu atinonererwa. Akataura kati zvokwadi uyaiva mwana waMwari. Even in dying mukufa kwake, haana kuluza integrity yake semwana waMwari. Why? Nokuti akaramba aine language ye forgiveness. Iye achibayiwa nemapfumo. Baba varegerera hapana chavanoziva. Achiri muprocess yekuregerera vachimupfira mate. Haana kuluza umwari hwake nenyasha dziri maari. Nekuda kwekuti aiva so focused and disciplined concerning the kingdom. Mwari wakaita munana shodhanya haana kudyiwa neshumba. That's true. Kana iye akataura wani. So the Lord has sent his angels to shut the mouth of the lions. But the other side of Daniel, he was disciplined in a foreign land. Pandaverenga part, waita ma prayers 3 times a day, facing Jerusalem. Akapiwa opportunity yekudya nyama mpalace mamambo akaramba for 10 days. Saka paanopinda mugomba reshumba, nature yake ye fasting yaka affected the appetite of the lions. Shauri is the law of attraction. Was looking to Paul as he on a Bakumaka. Shauri is no shade that type of initials. But when you change it a new beekeeping, one is our not designer even from a PIs. It's not going to buy a new chip to sleep up. That at the end of the basic that's out. Find a law of attraction, that's not going to be that's not God's skill. It's the end of the paper. As a person, discipline, the fear of the Lord, prayer life, attract us spiritually to manifest physically. Teenager do not gonna kukumbira, teenager kuti disina kukumbira zinofanirwa kuuya ne inonzi law of attraction. Nyika ine laws ayo, law of gravity chaina mudenga chinodzika. Kana ukataura zvaunotaura kana ukatachifana kudzika kana ukadeclare chinodzika. Ilo iripo inoraramika. So spiritually there are laws. Kuna zvekuti mukasava ne right, I'll give you a picture. Ukaenda kun'anga. N'anga ine mapfekero ayo. Un'anga it's a spiritual thing. But physically, kune dressing yaunotoziva kuti vasekuru vacho vanoshandira. Pane kuti wasvika ona mapfekero munouza kuti ndini sekuru wacho unoshadza kuvharana panapa. Why? Because pane attraction iri muphysical realm inoconnecta the spiritual inobata ipapo. Imagine munhu anenge masoto kepiri kumashoro ane macheni obva kuti ndina sekuru panapa. Ndonoshamari ndokuwa unotivhara. Tapepera sekuru. Why? Nokuti unoziva kuti mweya wacho unosvika pamunhu iwoyo une discipline. Une dressing ya inodemanda. Une type of things that inofanirwa kuti kuone munhu iyeyo ane mweya iwoyo. Soti havasikuda zvinonhuhwira, havasikuda perfume, havasikuda onion. Idiscipline yezvinhu zvemweya inoita kuti munhu arambe onion physically nokuti pane mweya uri paari spiritually. Akazviita chii chinoitika handizive, but discipline iyoyo anoimaintaina. Saka toona kuti nyaya hombe ndeyekuti munhu ave naKristu. Kana Kristu ava mauri, ndiye anokupa a lifestyle inofadza Baba. Zvino zvaunenge uchiudzwa siya zvakati, hakutotamba newe. Kurevesa chaiko ukawana Jesu, ndiye anokupa simba rekusiya izvozvo. I'll repeat this, I always tell people. Maybe ndisi takaita mistake vashumiri patakati munhu kutendeuka kusiya zvakaipa. That's wrong. Kutendeuka hakusi kusiya zvakaipa. Kutendeuka kutendeukira kuna Jesu ane simba rinosiyisa zvakaipa. Why? Because chakaipa chine spiritual power. Wese anoita zvakaipa haadi. Sangana nebavha mutauro nomuti Hesitotsi anokurova mbama. Vatatopinda kuzoba. Haadi. Ure charo kuti Hesi chifeve munoshupana. Haadi. Vatanenge akamira muroad. Vamuti Hesi ure anotoboekana. Haadi. Vatanozviita. Why? It's spirit. It's a spiritual push iri mani. Saka munhu yao kamuti siya uye kuzonamata hauna kumuparidzira wamupa warning. Kumuparidzira kumuti uya unamate
Mwari vane simba rekuti usiye vakupe simba racho. Kana munhu akatarisa ukakabata tauro ndikamuti tendeuka anongotendeuka dai so. Asiya ire tauro rakabata haana. Saka kutendeuka hakusi kusiya zvakaipa. Kutendeuka kuuya kuna Kristu ane simba rekuti siya zvakaipa. Wasonombonzwa nekuda kwekuti takaputsa maparidziro ndosaka kwaane vanhu vasiri kunamata vari kutaura vachiti handidi kunyengedza Mwari nedzandotamba idzi handichauya kana ndaa right. Ukatoita right usauye. Why? Nokuti ukaona uchizvigona wega hapana nidhi yekunamata. Ukatoona uchirega zvakaipa usina Jesu watoumwe Jesu. Kozi iye akauya nesimba rekuti uregere iwe usati wasangana naye wakutorega wega. Ndoda ndokutya kuti dzakaoma dzinenge inini dzine power rekukunda zvakaipa. Statement iyo inoita sekunge munhu ari disciplined, kunge munhu shuwa ari kurevesa kuti handidi kunyengedza Mwari, handidi kuenda kuchechi nezvinhu zvandoita, handidi kunyengedza Mwari. Kuchecha haisi nzvimbo inouya vanhu vari right, inzvimbo inouya vanhu kuti vaitwe right. Unoenda kuchipatara ungati kana ndapora ndozoenda. Enda uchirwara wakupe mushonga unoporesa. Saka tine wrong picture maybe in preaching. Siya zvakaipa munamate, siya zvakaipa munamate, that's wrong. Uyai munamate Mwari anosisa zvakaipa. Why? Nokuti ndikakuti siya zvakaipa unamate uchasiya in my sight mukunyara inini. But spiritually zvinokupusha, zvinokupa system yekuti unongoitawo kana wabuda muchechi. Vazhinji havana kusiya vakambomira. Why? Because vakazonzi vasiye iyo havana kunzi uyai kuna Jesu anosisa. Saka chechi inozara 3/4 yevanyengeri vakaudzwa kunzi siyai. Havana kunzi gamuchirai Jesu ane simba racho, vakanzi siyai muuye. Saka zvinoita munhu anzisiya nekunyara kuti akupinda chechi ahaaite in the presence of the pastor. Akabuda unoita. Because haana kupiwa simba rekusiya, akapiwa warning. Vhangeri haisi warning, empowerment. Indaenda kubhawa kai. Mubhawa nenge vakatoisa maposta mastika akanzi be faithful to your partner. Zvezviriko vati kungonyora kamwe. Ndakatobata 2 wangu ndakazembera posta racho ko zvine basa rero. Hazvisungise vanonyora vasiya zvakadaro. Haisi empowerment ioni. That's the picture of Old Testament and New Testament. Old Testament in a warning, do not do this, do not kill, do not do this, do not do this. Vanhu vakaramba vachiita. Why? Because warning haisi empowerment. Zviziviso. Saite chakati. Unoita zvichitaurwa. Why? Because mauri munyama yako mune mweya unopusha kutiita. Saka chaunoda chi? Jesu manje. Saka New Testament haisi kunzi siya zvakati, do not do this. Inongonzi gamuchira Jesu sachauye muponesi. Iye kana amauri, he empowers you. Unenge munhu akunzi chiweka maths wopiwa calculator no New Testament. Kana uno calculator una need yekukurenya musoro. Ungonzi mati kuti 2 times 2 2 times 2. Iyo ndo inozvikwenyeka musoro yokupa 4. So Jesu atakapiwa I calculator. Chaidiwa kuold nekunyu zvakafanana. To be holy. But ku Old Testament waitaya wega to be holy. Ende munhu ndokubva akundikana. Mwari ndokubva vatipa Kristu. Wokuti kana tamutenda amatiri, it becomes our nature. Kana ya nature yako, ya lifestyle yako, hazvina effort yakanyanya. Hakuna mwana wefish anoita manotse swimming. Kungoberekwa wakutoenda side rawaenda ndiroro. Nature yako ndo zvenyu. Sasho kuti chiri chakaberekwa naMwari nemweya waMwari chinokunda nyika. Why? Because chinenge chakatakura umwari hwacho. Ukatoya munhu pana pachitipa warning kuti musoro kune varume vari kufamba vachibvepa vachimitisa. Varume vari pana apa hasi waridzi nemessage iyoyo. Ngo nekuti ndiri murume handimitisi. Even ndikanzi handisi discipline, handisi careful, handibate nhungu. Kana ndikatonwa doro zvekuswera ndakarara munzira kana ndikabatwa sei handite nhungu. Hazvimboda kuti ndizvibate kuti ndisaite nhungu. Zvandiri izvo zvitori defense.
Hatina chibereko handisi mukadzi. Saka ndozvazviri kana wamuna Kristu anova your nature. Hauna zvaunotsaya kuita, iye ndiye anenge ane zvekuita mauri. I remember one day tiri okay. Munayo pamberi pangu apedza kubhadhara akanga anotora change akutobuda. So mutindo wapatiwa akabata $5 ndine elect. Ndobva atonditi vatocha elect yangu abata 5 aunotsvagira change. Asandamupa mari. Ndikataiwa bro, iyi change yemunhu ari kubuda ndozvamushedza ubvadzoka. Munendo ubva andisheka wanzi blaz makaoma. Zviwanzowanikwa izvi. Ndikati pawaita era pekuti blaz makaoma, blaz havasiye tuma 5. Dai watasi mwari makanaka zvishua. Vanhu vakusiyawo ma5. Fuka kwako ndoisire 5 kana ndiwe kungosiyawo. Ndaba. But mandiri ndakanzwa kuti aiwa blessing is more than Jesus. Baba ukaziva how original and faithful God is. You don't need to fake anything. Maria kuba ishoma pane kukomborerwa. Namwe one day pamukuru nditora mari munhu ndokubva andipa over 1,000 rands. Nomutaya waiwandisa. Ashamuzika. Unati Maria wandisa namwe ise munyika. Umoga wasara chimutata. Ndi pastor. Ashwa mwari wako akubatsira. Ari mwe munhu Maria yenda. Chavakataura vakati ndi pastor vakapotsa kutaura dai vakati asi mwari vakanaka. Was even the pastor wadawa. Siya katausa. Iyo mapastor unoziva muchini. Pastor munhu. Ibasa, itato ibasa, isi character. Ukanzwa Jesu achinichatendayo kwamaitira mabasa enyu. Anani vaidzinga madhimoni. Vaitodzinga kwakuri kubasa. But you always wait awo. Kana vapedza rake woita awo. The pastor vangazondaro. Pastor ititle haisi character. Vanogona kutodaro. Prophet ititle office gift haisi character. Character ne discipline zviri personal haisi gift yakabva kudenga. Daniel fasting yakaita for 10 days. Paakaiswa mugomba reshumba yaka-affecta the lions, shumba dzikamira nyama. Law of attraction, blessing and favor is what you do. Zvaunoita zvine zvazvinoshedza. Character yako itori prayer. Ruth chapter 2 verse 11. Boaz aitana nevarume vari mumunda. Audzwa pamusoro paRuth. Ndokubva atiye kuna Ruth. Ndakanzwa mabatiro awaita mwene wako pakafa murume wako. Which means Ruth asati aenda kuBethlehem. Character yakafanoenda. Character ya Ruth yaizikanwa kuBethlehem na Boaz. Ndozvakapa Boaz kumirira mvana achisiya vasikana varipo. Munhu anogona kudzokorora kuroorwa umwe asati. Unenge muchatopopo kuti maakudzokorora tiripo zvinoita. Ruth akamboroorwawo auya kuBethlehem ndokubva aroorwa futi. Usati kuBethlehem hakuna vasikana. Kune chakabata moyo waBoaz, kwete beauty. Why? Because akauya machira Boaz usiku kumunda. Chakabata Boaz ichi Ruth 2 verse 11. That's the secret the success ya Ruth. Zanzi kudi Ruth 2:11. Ndakanzwa mabatiro awaita mwene wako pakafa murume wako. Nokuti vazhinji kana zvinhu zvaunotrasta zvafa, you become bitter. Kana murume afa amwene unovaverengerei. But zanzi ndakanzwa mabatiro awaita mwene wako pakafa murume wako. Kurati pama trying and testing times you remained somebody disciplined and faithful. Saka ndo zvakaita Boaz kuti kana ndanonoka kuroora pane mvana ndakamirira ile hunhu hwakanaka. Saka mumwe akangova mvana asina hunhu futi ane rafu ari kurwadziwa nefirst marriage wese murume waaona igandanga haachanyemwerera irafu chete kuti kudii kwacho une mukana wekuroorwa futi but pakutoda kutonyemwerera varipwa kwete kugumbuka neakaenda ndo yakava challenge. Judah and Tamar, Genesis 38. Tamar aipfeka hembe dzeushirikadzi akafirwa nemurume. Sika ndobva yati fanopfeka dzeushirikadzi
ndokubva nguva yafamba. Wai kupfeka dzeushirikadzi kupfekera akaenda iwe wasara. Yetu nemukana kuda kurorwa futi. But uchapfeka zvinoattracta varipo. Unopfeka zvine chekuita neakaenda kwete anofanirwa kuuya. Chakachinja life yaTamachi Grace State. Paakanzwa kuti atezvera vake Judha vari kundoveura makwai. Zvanzi wakapfeka hembe sechipfeve. Kureva kuti akarovawo mini zvinu. Bhaibheri harizonyora kuti mini kutopedzisa. Waramidze kufunga nga. Sechipfeve, chifeve ndochiziva. Akabvisa dzeushirikadzi akapfeka sechipfeve akanogara musaidi merod. Judha akatadza kudarika. Sei atadza kudarika? Dressing. Ndokubva ati achifeve ndachida izvo. Ndozvakaita kuti azova mukadzi wate zvaro. Vaimba wate zvaro wake. Akadhila nedressing. Akaattracta marriage. Nekuda kuti akabvisa hembe dzeushirikadzi. Dzeushirikadzi kupfekera akaenda kwete kupfekera varipo. So tinoramba tichikudzora kumashure life ifanira kuenda mberi. Law of attraction. Daniel for 10 days haasi kubata nyama. Paanokweswa muLions Den, shumba dzinongoudzana kuti ndo vakuru vasingade nyama. Saka tofanira kungoitawo zvinoitawo vakuru. Kana pazouya vanoda nyama toitawo zvenyama. Ende shuwa Daniel achibuda kwakapinda type yaidya nyama ikanyatsorowawo zvakanaka. Unogona kusheedza zvinhu nekuda kweunhu hwako kwete minamato. Zvauri zvine zvazvinosheedza. Ndambotaura ndichitanga. Ngati ukaona chigure chichipfuura mulocation chichiterwa nevana vadiki ndo zvazvinoreva. Chigure hasi mwana mudhara. Sei asingaterwa nemamwe madhara. Chinozora madhaga. Vana vanotamba nemadhaga. Saka vana vanongona kuti mumwe wedu. Mwenyepera kuita ndebvu vafana. Zvimwe zviri kuuya pauri imbosecha kuti hausina uri kukonzera here. Usati wati vanhu vari kukutumira mamhepo. Sei zvichibata. Zamunzwa umwe anzi mushonga unobata pane chironda. Oh. Rono shaya chironda chacho unomitsa kuti ubate. So sometimes your character ndo chironda chacho. Zvese zvaruda kuita zviri kubata pauri. Nekuda kuti already pauri wakagadzira a platform yekuti zviitike saizvozvo. Iva nelanguage inororesa. Oda kurorwa, discipline muromo wako. Taurawo zvine hunhu zvingayemurike zvingagamuchirike mushame vanhu. Wadi, unosiiwa. Umboisa wadi pasaidi, maswera here. Unobveipo. Amota nemwe wanda tuko iko kudzika maimari. Azvikubhadharwe. Ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako pakafa murume wako. Saka Ruth asati auya kuBethlehem chakatanga kuuya character in hard and trying times. We are living such times, hard and trying times. May God help you and help us to the discipline. Izvozvi munhu anoda kuti akubatsira ane nyaya yaakatonzwa. Saka uchiona paunozosvika kwaari anokuudza kuti time taticharonga, next year haticharonga. Haachagona kukuudza kuti hazviite. Why? Nokuti kune hunhu hwakatungamira kudhara. Akato vanhu pane vaakanzwa achitaura nezvakuti ndiye muda kubatsira uyu hamusati ndiye akaita izvi. Ndiye anoita nezvizvi. Onzo asarega timbomira. Woti Mwari ndavanhu vachingondikanganwa so. Une hunhu hwekuti ukatungamira kuBethlehem, Boaz anoshedzera kuti hapana chikumirira bheta kutorora hazvina basa zvikuuya. Ruth 2 verse 11 is very dangerous statement. Ndakanzwa mabatiro awaita amwene wako. Izvezvi mabatiro ari kuita vamwe vanhu. Pane kwazviri kurejeswa zvichionekwa. Zvinokublokera imwe favor kufuture. Dziri nyaya dzaunonge hadzina basa. I must tell people example how I came into town. Mawira andakaita muguta ndeyekuti varungu vaitamba golf mazuva kuti tiri makeri tiriko. Mumwe murungu ndobva aponjerwa nemota yake ndobva ndamubatsira kuchinja vhiri. Shamwari dzangu dzakaramba kuti akabhadhare kamudhara. Ati ndinobata mhenu dzauya. Ini ndikasara ndikamubatsira kuchinja vhiri akanipa business card. Ndazomufonera after 2-3 months and I was looking for you. Ndaopen a company kuna Covent Workington. Uya ushande. Ndauya ndikafuna ndikuita reload nayo. Ndakati manager wakomana panapa.
chikora hapana. Sando wakapasa vhiri, pa wakachinja vhiri wakachinja life yako. Nechipapa panoita ndakabhadharwa. Pfungwa yako iri money centered in everything. Amandoane ndopiwe hazina basa kushandire mahara fire mahara. Chino chinonzi marketing chinotoita kuti uburitse resources kuti uzowana zvinhu in the future. Munhu ari business. Pane panoenda kwayo pembaimaka. Aina nepedzera program unokupa chikafu. Paruitsengo ndichedzota mpedzera kublessed. Aiwa. Chakadipa icho chishoma nemaviews evanhu vakaona program vatoattracta kuBible. Haudi kuitira chiro mahara. I remember when I tanga kuyapa na 2014 chifamba netsoka vanhu mwana vanogara nepasi pamini. It's right. Oza kana nonda kuita ngwarida ku cancela kuto ku cancela. Beware of good people who are not good. Mwari achitenda unoparidza umwe chikuti unoti makisa. I didn't know. Kuti Mwari kana vatanga chinhu anochipedzisa ende pane kune kutoenda. Ndasanga nekugona nekushamisa kuMwari kunotyisa kwakatangira pasi statement yekunzi naMwari enda kwete driver enda pakafambwa watopedza kuparidza kudzokera futi netsoka. But hazvina kudaro nhasi. My story is different. Noti mokotomuza kuti kunyepa so kutombofamba. Mwari vainstola discipline mandiri. The love yaMwari ndopa inonyanya manifest. Lokuti ukaita chinhu zoti pane kamari paseri unogona kumotivate nemari yacho. Tati pakabviswa mari tinongoti motivate in love towards what you're doing. And ukapasa stage iyoyo hainetse kuzouya mari yacho. Ukapasa stage yekuita zvinhu nediscipline nelove. Because ukaita chinhu chaunonzwa kuda kuita nemoyo chinokupa reward iri greater. Nokuti nevanhu vazhinji vanoshanda mabasa avasingade vari kushandira pay kwete kuda. Haudi basa unoda mari. Saka mwedzi ukapera akati hapana mari unokupopota wakaenda mari kuti basa. Ndakanzwa mabatiro awakaita amwene wako. Kurati hard and trying times, may God help us to stand in a better and the right character. Ruth anatombozana mabatiro andikuita amwena isivile marriage pa next stage. Kana aingotowo kugarisana vaiva mai vomurumba wangu ikandikoti haana kuzoti kuna Boaz atomirira type iyoyo. Report yanga yatoenda kare. Whatever you do today, do it as if you are doing unto the Lord. You never know who is watching you. Hautombozivi. Why? Mwari anogona kuisa mumwe munhu anogona kutuma naMwari kuisa ziso rake pane zvauri kuita nhasi. Pasina mari yaunowana. David achura bere neshumba. Hakuna akaombera maoko kana kuti thank you. But I built the CV. Unoita kuti ave the next king kwa Israel. Unompa favor paanozoraka life. Whatever you do in life, do it as if you are doing unto the Lord. Usanyeperwe. As long as usingabhadha chingoita andoshanda maringe mari andotambira anokasore ndishandiswa. Vakuru chinonzi experience chinotoda kushandiswa. More than kushandiswa chaiko kunocreate chinonzi experience. Kune knowledge yaunowana mukuitiswa. Because you never know who's watching you. I've been following you on Facebook. I'm going to watch online. So I'm going to buy you a car. Right? So this thing doesn't tell me to buy it very well. What I is selling me, I don't want to do it all. So that's how. What you going to watch a home bed and say, I don't know, that's an idea. Yes, what I'm going to do. Zvakauya igold. Place ine gold rako iplace yerevelation. Unogona kutsvaga gold kumaini ukarishaya but ukaenda mutanga rakaberekerwa Jesu kune mawise men anouya negold racho. Pane gold rako panotoda deeper revelation. Usaite zvinoitwa nemunhu wese, ita zvaunofanirwa kuita. Kureva kuti unofanirwa kunzwa Mwari kuti ndoitei.
pane blessing nefavor yako pakavanzika zvokuti unotoda Mwari kuti vakupemese mweya. Ruth, ndanzwa mabatiro akaita mwene wako pakafa murume wako. Ndiani ari kudaro? Boazi. Boazi akambouya here kuMoabhu? Hahana. Iripoti yaibva kuMoabhu ichienda kuBethlehem kumhene kunoudza mhene kuti kune mvana iriko kubati ine discipline. Akaiginova vasikana vese vari mumunda achimirira mvana. Ukangova mvana wakuita rough because first marriage yakakuwadza straight. Murume wese iganda anga asirayo. Usajaje vaunoona nhasi nevawakaona nezuva. Ndakura tine wrong pictures isusu. Ndakura tizonza mutera ncheka nebanga. Ana vakakura nzvalango chiri. Vanda banga ncheka nebanga. Saka unone picture so yekuti vanhu vasina kuita research yakakwana. Kune vamwe vari boy ikoko. Yesu paanoti kuna good Samaritan. Samaritans were not treated as good people. They were treated as dogs. Masamaria vaitorwa sembwa. Saka Jesu paanoti muSamaria akanaka, ari kungoti imimi muchionana sembwa sevanhu vasina basa. Mwari ane vanhu vaanoona pakati pevanhu ivavo vari right. 15 years. I was preaching on a Friday. No, I am a Muslim. Not a fake Italian. I can't get a church on a Friday. No, Vamira was going to pay the Pariza. No, Vandi shades as a Susma Christ. It's going to come home at Pariza suggests. But the way you are doing things, it's power and knowledge, nobody does it. Saramariva to the faith that it is. A Muslim blessing a Christian for preaching Jesus. Parengi. Kwete mcheche kucheche hangu kutaya daiso. You know some kind of oh, I was waiting. Not one of my should like a church. 300 church. Who's what in the end of the church? But the Maraga Zita Parengi is a Muslim. When you go drag over Paziva, I will let I'm here tomorrow as well. Sorry for the past 2 days, not in a conference, sham of mine. So I'm back now. That's the unfortunate I cannot speak up for mine. But tomorrow we are here as well. God bless you people.